mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kuzanga tichibika zwa munoda ngoda na ngona dinezika panapa ndopa zvima shwe marika ndopa zvopa pana ya tareshe ndibamutare anti maiti ndoenda kuchi poli zvira eh anti ndatoenda ya don't worry ngona ndanyoro fana kuita action ngasabangu kuita action ya don't worry ndosaka tiripo isu shwe anita plan ndaka kudzwa kuti begiri eh ndopa usindare bangura musada shwe isu suti sino supply madomas simbabwezi ndaka kudze zvimwe Mundenda akakankano aisi musha. Kambana madomas ndiye disu. Oh. Ise zvino ndakatofonyura ku Dubai don't touch diamond je. Wow. Sure. Eh, kumasari. Chi diamond je. Saka ha, don't worry. Ai, skara. Sorry je ma. Yo volos. Sene mapenzi. Volos. Nenga rizvonesa. All right. Auchataura nevanhu kana une zvimwe kwandiri. Kochiko. Oh. Kasenda kuti utese kusini we. Pachii futi. Anda kuti chaita mawe mzi wetu lano raura kusini. Kuzo zvandataura. Ko pachira ngo fikire. Hey, hey, taura tasa kuno. Tasa kuno. Ndese chokwadi here. Aiwa, simusapinzwe munyadza musingazive. Baby chiko chikuitika. Baby baby naende baby kwawe. Ish, ish. Noza usani bvise pamberi vamwari we. Follow us. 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 I'm going to go to the church. Urundi ignore. Autara na sekura kwa nojwa mamurodi unwaskane we. Penyaji. Kuita se. Urusha udavira se. Bisa bisa imbe. Ga bisa imbe. Bisa nyebero noya na chana bisa imbe. Indu kuchenga bisa kukasa na udi bisa ai babo. Tawo na basa na chimu chakata se. Ha kule msa dawa. Babo. Wala udi bisa zina basa. Kusa kwenzi baby baby ndi basisa mangu ya. Bichebi. Udi bisa zina basa. Yo asiko nacho haone mazikumba kwanenge mugoti hwaye utaro zvina basa. Nogara basa. Kuti kule chiko rei. Munhu wese kuchechi kuti ndiri kutaura. Una ndiri kutaura. Ndisvika usiri kuchechi. Ndisvika usiri kuchechi one zvandokuita. Haudyi. Mbwaye munhu. Sadaro. Jaira zvino zvina basa. Sadaro sadaro rasi. Ndokudzokera baba. Ndokuvhomora rurindwa. Mbwanyara kuti zii baba. Una ndiri kutaura. Chipe. Toro zvina basa kuti ndibe ndibe kusvikira mitana baby baby. Tochira baby kuno. Kuchira baby here kumba. Sangana. Sangana pai. Gari gari ita sangana izvozvo. Ndokuona rukete.